Tinokuchingamidzai zvekare pano paPahasha TV. Nhasi kwatiri kunoku ndofunga vazhinji muri kuona vari kuseri kwangu ma-correctional officers vanga vachigraduata muzuva ranhasi vakadzidza zvidzidzo zvavo zvekuchengetedza ma-VIP. Ngatirambe tichiona zvizere, tichiona zvizhinji zvanga tichikupai muzuva ranhasi. The VIP will be at the center, flanked by VIP protectors. Meso murumunyarara. Mukuno.
I'm inviting guest of honor accompanied by the Commissioner General of Zimbabwe Prisons and Correctional Service and Commissioner W. Tembo, representing the Commissioner General of the Zimbabwe Republic Police, to present certificates to best trainees. First to be presented with a certificate is the best overall trainee, CO1 Mudimu. Tinorova murune muridzi ndizvo zvoka mazvita. Second best trainee to be presented with a certificate is CO1 Sunday. Best female trainee to be presented with a certificate is CO1W Kurekwe Chuma. Best female shootist to be presented with a certificate is CO1W Karavina. Anofura nhunzi mukadzi yeyu. She's a sharpshooter. Best male shootist to be presented with a certificate is CO1 Marara. Andifundisa mwe ombriti vega nharaunda ine vainzi ombriti kwanyangara. Thank you, sir. Thank you, sir. Guest of honor has finished presenting certificates to best trainees. Wakagona utakure wega unotakurirwa. As you can see, taura zvakare madetachments superhuman madhibanda napare zvakare currently zvakarongeka. Tasara mumacho nemakamera.